Yesaya Saturday Nas Dream by PE ndimfana kuti saka zvake uyu umona miadoradze bhara chezvizvi ndekutoridzake hatitongotandara munhu anenge akugona kune vanozongoita sekuti vanofarira stereki, vamwe vaoita sekuti havafarire stereki. Tinongoti aiwa kudzidza tisikurega kozi chinhu chacho chipero dzidzirwa kacho iwe ndounotofa. Ndatigone atigonesi ramba chingoita chete maiziva. So zvivo tinazvo zvishoma izvozvo kudzidzisa vamwe togona. Uyo ndakaonawo pakutanga kuti wani uyu ndinayo akutoridza, saka ndobhiliva kuti munhu wese anotoridza gitari kungozvipa nguva chete nekungotera malessons edu mashoma shoma padiki tichitoenda edu. So I'm very happy nemufana anonzi Chisaka. Inonzi pasi pamavheji kai mukuisa here songo yekwa pamakingwazi inopisa zingeti no iri pana chamugagaduka ndononzi pasi pamavheji yanzi pane nyama mahwani ndiyo kai pasi pamavheji makingwazi tichibata basa akutoiridza Chisaka. Manje Chisaka anenge atoriko kunjanja express ndokwada mufana unoridza full time ikoko manje so chazviona izvozvo kozi akugona zvese. Chero akadaenda kwaFrank akugona, chero akadaenda kwanjanja akugona, kwaTindo akugona. Izvozvo ana boss million masocha Chris akurova ikoko perfect sinana chitsotsi. So totonakirwa nemadhiri acho agona ngaite sei ngaite zvaanoda kuita. Ngaro Zimbabwe anenge ane mabhenda anoridza nawo kunoku ane vanoridzawo futi nawo South Africa vakasiyana. So kukura kwacho tichitoti makorokoto baba makura makukwanisa kuzvimiririra endai tione kwamunoenda muchiita zvinhu zvitofamba kozi mai manje anenge ariko kuZimbabwe full time. So muzomuziva vanenge vane shungu dzokusangana nezvandoita zvezvi ungamuona mune muri padhuze nazvo futi. So no worries, nhasi Saturday tototandara ngomwa mvura ngamweko iwe mvura iyoyo zodiwa izvi zinodiwa achiramba achienda manya mukuona zvanoita magitari. Imi munowaziva stereki, imi magitari imi munonyanyoziva stereki ari kunzwa zvaari kuita izvi arikuramba achiita sei achiramba achienda manje obva asangana nana Last Kazonda nana Shepherd Goba nana Wits Katogo nana Obet Mangani. Namona munhu akutosangana kuti mamwechi ngona dirapa akutoti paipe ndaisirira pakati ndezodai pakati paipe ndezodai chakusangana nevanhu vakasiyana namukoma wangu Courage Keta the white one maamerican boere ukoma Keta boere ukoma wangu undi blaza yangu ndiye munhu akaona ndichidzidza namagitari Keta Courage yo kabudirirwa ndakabereka kabhegi keuniform takaviga uniform tabva chikoro kumadhiri kuvaraundi 4-5 kwacharewa shuga chiriza magitari. So that time mukoma wangu Courage aridza nasamaita wabudiriro 2 Isaya Keta boere ukoma wangu ndiri kuuya apa manje ava ndakakupotsai ka. So ndo zvaanoita magitari. Mufana wangu musazomusiya wakomana
Zazomusiya ari kueko kwa mai manje usogarako namuchwa anogona kutogara full time wachazodzoka but anogona kungoya ari koko so zazomukangamo mubatsirewo panofanira ngachitoita po terere mudzi Witska Togo bururu wangu Witska Togo ndilokiro ndo Witska Togo meno kuti munozvitoro sekezi takangokura takadaro maize patirapfanda takagadzira combination through kuwirirana isusu wacho tiri two first takatanga tawirirana isusu tiri kwa mukoma zakazaka kuchile boys tisu taivava sechile isusu tisu taivava sechile yacho ipapo takangoramba takangoda kuti sakuwirirana ndokuita kuti tigadzire combination kwese pakuwirirana tichamba tese saka patinopractice magira tinge tingori tese futi that combination peyatomoka tataona mari iri papai takutotora mari takutoita matama takutosimba mazuva ana magitara atipe mukana yose so iso munoizi here Mwari wenyashayo komborera ivana venyutifare yeah. Iri basa renda kusira maoko maWitska Togo uyu mfana ari kuya kuZimbabwe mucharamba muchimuona anenge ane mukomana ariko kuchitongesa kuO ndo Mr. Oga ndo waridzi kuOga vanhungu express nungu naro babai vavo witsi mwana bela yesa mfana wako ari kuuya ikoko umutambire zvakanaka katiya izvo ari kubata akaidzidzira zvaari kuda kuita iva zvese it's fine. Thank you very much. Une zvauda kuita try kuti exactly uyo mfana wako isa ari kuuya ikoko upedze nayo aendewo sekwatakaenda isusu takashaya vakatidzidzisa asi ngatiwanewo watoita seuyu wani wacho ndinaye kuno then vamwe varipo vakawanda muchavaona cheuya navo vanhu vari pababa vakawanda singaiti saka ndichamboita naye 1 2 3 4 maclips okupedzisira but this clip ndangokuudza izvo zvichaitika pamberi apo so it's fine. Nasi di 13 April ibirthday ra Million akazvarwa musi wa 13 April nasi Saturday rangu ranga riripo 7 ndakatora ndakaita 2 days birthday ndichiendeswa marestaurant anodhura na Million chikamari kuti azitomboziya ndakaita 2 days ndakapfeka hembe dzimwe chete ndisina kugeza because kugeza kwacho ndasati okwanisa ndakarara musana ndakadhakwa ndichifara zvangu ndisina kana pressure ndisiri kubasa kana kupi nekupi so zvinongodiwawo. Happy birthday Chris Million Masocha, the boss, Mr. Audi, Mr. BM. Yes, I. King Taflayan, producer wedu. Aripa NU3 hapo. Bye. Rasta, mrefu, rema. Kuona producer singaite. Ndoti vanhu mukanyasoterera music ya Chris Million like album ronzi aribuda wakamirirwa. Munogona kunzwisa nyando kutaura. Izvo takutoita ma even my international projects kuno ku Taflayan.